Controversial Zanu PF politician and former legislator Dexter Nduna was on Saturday remanded in custody following his arrest for allegedly collecting parking fees from motorists in Chegutu. Achipere Moshe sanabira mashoko kuti mukomana asina kana amamanzi abatwa kuti aiwa akafeka law degree owanikwazve muact yecorruption. Sanabira mashoko abuda nyogwa pana munodo wa subscribe or like or turn on the bell icon. Tipina panapa munomu muda mnyogwa mchinzi. According to Tafadzwa Vore representing the state, Nduna missued motorists through claims that Team Chapter, a common associated with him, was responsible for collecting vehicle parking fees in small Mashonaland West town. This comes after he was recently accused of duping some unemployed youths into paying various fees on false promises of receiving training and recruitment as vehicle parking marshals. It is not the first time the Zanu PF Central Committee member has found himself accused of performing a mischievous act to get what he wants. Vanhu vanoziva kuti mukomana uyu ndiye akambobatiwazve panguva yapfuura izvi zvapa. Aiwa, shure mekufoira mamodules ake law degree anowanikwa aiwa achigraduata. Vanhu vaona kuti mukomana uyu nhau dzake dzekungowana zvinhu aiwa zvisiri mugwara, angoziva kuti anongoda kungoatenda mapositions, angoatenda zvese aiwa kune mabackdoors. Taona kuti izvezvi achizobatwa manje azopesana nereality yake achirimandwa neprison. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pemukomana uyu? Pina comment section medu aiwa, musaona subscribe or like, turn on the bell icon.